Vatipa gwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Kazwai kazwai mhuri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita zvakare mune chimwe chirongwa. Semaziviro amunoita, makaona tiri kuguta reHarare tichiburitsa ka sekuru vatingati svikiro, ehe, vaine dambudziko rekuti vari kurohwa mhondoro, should I say, vachiti vakarohwa namambo. Iye zvino vakatopotera kuHarare. Ndofunga makaona mifananidzo yavo. Isusu manje nechidokwa-dokwa chekuda kuziva kuti nyaya iyi yakafamba sei, zvabva zvaita kuti tipinde murodhi takananga Rushinga. Ndosaka muri kuona tiri kuno zuva ranhasi kuti tinzweka kuti nyaya iyi yakamira sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Farirai chirongwa chezuva ranhasi. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Mungatitsanangurirawo kuti chii chaizvo chiri kutora nzvimbo? Inini pandakatanga kuzvinzwawo, wakauya kumba mambo, wakauya kumba, wakasvika kumba, wakamisa mota yavo kurodhi kusango. Wanga wari vanhu 17 nemasamabhuku. Wakasvika pamba, wakarwisa murume wangu wanga ari ega pamba, vachiti sekuru handei kwamambo. Vakati inini handikwanise kusumuka panapa mudzimai wangu asipo. Vakati su tiitei zvatavinga pano. Zvikanzi imimi itai zvamakwanisa kuita. Murume wangu akasumuka akaenda muimba yasekuru, akasvika akatora tsvimbo yake. Vakati tsvimbo iyoyo ndeyatavinga pano kuti tiende kupi naye kwamambo, nokuti iwewe uri kuramba kuti tibatane. Zvikanzi aiwa, inini handina kuramba kuti tiite sei tibatane, asi mandivhuta. Kundivhuta kwamaita imimi ambuya hazvisiri zvatakodzera kuti tisei ndisvike panapa. Saka nhasi madi kundipa zuva rekuti tiende kupi kwamambo. Zvikanzi handisi kukwanisa kuenda mudzimai wangu asipo, nokuti panapa panamba tine vana vadiki. Vakatanga kuvasunga, ndobva warowa avo, bva vazotora tsvimbo, bva vaipwanyira pasi, yabva yatsemuka mapisi matatu. Vakati ini kana ndisiri mhondoro ngaindiuraye. Ndokuzovabata, kuvasunga kumakumbo nokumaoko, kutanga kuvarowa. Asi vakavarova vana vamambo vari two, ambuya akatosvora vanga varipo namambo wacho. Vanga vari papi? Vanga vari pamba. Vakavatakura mota, vakaiisa kusango. Vakati dei panga pasina masamabhuku yatatora munomu, dei takutsakatisa. Vakasvika vakaenda navo kuporisi kuRishinga. Vakaenda kuRishinga, murume wangu akazomusumudza, vakaenda naye kukoti. Mambo uyo anga asisipo. Vakaenda kukoti kuDarwen. Vakasvika kuDarwen, vakadzotswa nekoti. Vakadzotswa nekoti, vakauya kuRishinga, vakapiwa chitsamba chekuti vaende kotariswa nadoctor for free. Vakaenda kuChimhanda. Vasvika kuChimhanda vakatariswa, vakadzoka kuRishinga, vakaripota nyaya yavo. Vakati imimi chimirirai kuya ikoko kwatichaita kuti tozoona pakaitikira zvinhu nokusvika kwamambo kwacho. Kusvika nanhasi pari zvino zvimambo havana kuita sei, havana kutorwa, kana koti yacho hatina kuzoinzwa kuti iri rini kusvika pari zvinozvi. Nezuro kuma mutengo kuti kuma 4 takazosvikawo isusu kumba, tiri kunzwa kuti kumba kwasvika mapurisa tichitobva kunhamo. Takashandiswa nemapurisa yanga yawira chii, yamwe mapurisa yakatohwanda musango. Vakauya kumba vamwe vasina mauniform. Vakasvika kumba vakabvunza vana kuti baba vari kupi, tayakoshandirwa. Zvikanzi baba panapa havapo. Zvikanzi saka baba zvavasipo isusu taakuenda. Ndobva vaenda, asi mapurisa yanga yaripo yacho 3 yanga yari musango, vakaita yekuti chidzokai panapa havapo, ndobva vatobuda. Isu tikangoona njombo tichinzwa nevana vangu varipo pamba. Ndinoperera kuziva. Imimi muri ani waavo vakarohwa? Murume wangu. Okay. Mungatitsanangurirawo chii chakaitika? Inini semaziviro angu ndinoziva kuti nezuro takabuda takaenda kunhamo. Taenda kunhamo tikasvika shuwa tikaita nezvenhamo, ndobva taonawo mota yanga ine mapurisi achidzikawo, tikafunga kuti zvimwe hameno kwairi kuenda. Takagara kunhamo kuye kudzimara vanhu tabva kunhamo, tikati taakuenda kumba. Tiri munzira kuenda kumba tobva tasangana nemota iye yaakudzoka, tikatobvunzana kuti ko ndiani arimo, tikati aa vanhuwo vari kuenda zvavo kwavari kuenda. Tabva ipapo takaenda kwatezvara vedu, tikasvika tikataurawo tichitsvaga zvataida, ndobva taenda. Taenda tezvara vakatiti pano mapurisa aenda kumba kwenyu, asi hatisi kuziva kuti chii chaafambira. Tikati isusu a hatina zvatichaziva apo takundotyawo sevanhu, sepamba pajaya ngogara pachisvika mapurisa. Ndokubva taenda. Shuwa bhutsu dzemapurisa takadziona sevanhu vanga vakati wandei, takadziona bhutsu dzacho dzakawanda. Asi chakatinetsa ndechekuti kumberi kwacho bhutsu dzemapurisa hatina kudziona, takaonawo dzevamwe vanga vakapfeka hembe. Zvichinzi tasvika kumba takanzwa zvichinzi mapurisa akawanda asi vanhu vanga vakasvika kumba vanga vari tu vanga nehembe dzakasiyana nedzemapurisa. Takabvunza kuti ko zvino auya achiti kudii mapurisa, zvikachinzi mapurisa hatina kuaona. Vanhu vasvika pano vasvika vati tu vakati tikuda kushandirwa, tikati baba havapo, zvikanzi awo right. Zvino zvavasipo baba chokumbirawo mvura yekunwa. Wane paakanoti anotora mvura, mumwe ari kubvawo mumba ndiye akaona kupiwa saini ukaita wanga uri musango kuti ngatidzokei. Uyu ndobva apiwa mvura iye ndobva anwa ndokubva wadzoka, ndomaziviro andoitawo. Imimi muri chii cheavo vakarohwa? Ndiri mudzimai wavo mukuru. Muri vangani madzimai avo? Tiri 2. Maita basa. Nenhau yekutika izvozvi takungosvikirwa tine vana vadiki, tine ma 3, tine 3 years, tine ma 4 years. Saka izvozvi takutotadza kuziva kuti pamba pacho togara sei. Mbuya edu ari kuchipatara ari kurwara, ari kutodzimba, akangobuda chindikaenda kukiriniki. Saka kusvika pari zvino zvisoka isusu takatobatikana, kana mari yekufambisa hatina. Takuona pamba pakusvika mapurisa. Saka vanhu vaMwari tibatsirei tigone kusununguka kugara. Izvozvo vakaitisa musangano wekutaura kuti mese munomu muri kupedza nguva yenyu, mimi wese wakasimbi muri kupedza nguva yenyu, hamusi kurima, hamusi kugara ikoko, toda kukudzingai. Saka hatisi kuti nzvimbo yatichaenda kunogara isusu ndeipi. Baba mukuru vakanzi toda kukupunzai mese imimi nomunin'ina wenyu. Saka takutotya kuti kana vachinge vatadza kupunza varume vedu vari vairi, zvimwe isusu nomhuri tisu tichapunzwa. Saka takutotya kuti tinogara chirudzii pamba pacho. Ende vakati musi wacho wawakavarova dei pasina masemabhuku takutsakatisai. Saka hatichaziva kuti kutsakatisa kwavo kwakaita sei nekuti vakati isusu takatsakatisa vanhu vakawanda. Saka isu hatichaziva kuti vanhu vakatsakatisa vacho vakawanda ndovei. Takutokugara tichitya sevakadzi. Ndosaka makatoona nezuro takafamba neusiku. Imi muri sabhuku maive muri pane vamwe vakange vachifambwa navo. Tiri kunzwa kuti mambo wakataura kuti dai pasina masabhuku aripo aya taikupunza. Ichokwadi here kuti vakataura vachidaro? Chiri chokwadi. Chii chakanyatsotora nzvimbo? Zvakaitika apa ndizvokudai. Wakauya mambo ubva watakura vanhu, munin'ina wangu dzobva auya kumusha, musha wake uri kuzasi uko. Saka vadaro ndobva wangoti regai tiwape zvigaro zvokugara. Tobva tawapa zvigaro zvokugara, kupera zvigaro zvokugara paye nguva diki diki takazongoona zvinhu zvachinja, zvakudhonzedzana. Kudhonzana kwacho manje kwanga kusiri kuti kana kuti kuitawo zviri right, yanga yabisha bisha, wakudhonzana, munin'ina wangu akuita sei, abva abatwa iye anonzi Nemuro wacho, bva abatwa zviezvi akutorohwa achitsikirirwa pasi. Ndikati ko zvomakuita zvinenge kurovana, chii chakuitika? Ndakuti ndikabata uyu ndichiti rega kudaro, ndikabata uyu rega kudaro, wachibaya wachirova chii munin'ina wangu. Ndikati makunondibayira munin'ina, inda makuita izvozvo sei, izvi zvakuitika izvozvo. Tabva takuti kikiri, azvanzi chipindai motikari. Tibva tapindiswa motikari, tapinda motikari, mota iyi inofunga kana kumba kunoku handina kuzokusvika. Takazongonzi handei handei handei, tibva tangopindiswa motikari. Yapinda motikari, tazoona motikari yakudhiraivhiwa yakutoenda kupi, taona motikari yakutonanga kuenda kuLushinga. Ha, zvotakuenda kuLushinga, hatina kana kumbodya kana kuita sei, saka tikufamba tiri kuenda kupi? Ndepaya paaiwa zvakutaurwa zvakuda zvinzi apindai motikari, tibva tangonzi pindai motikari, tibva tapinda motikari, tibva taenda, tibva taenda nemota iye kusvikira wamwe aya wacho wakapinda, ininiwo ndakapindawo, ndakapindiswa motikari imomo, tibva taita sei, tibva taenda, tibva taenda kuLushinga. Ndizvo taenda, tasvika kuLushinga, tamumapurisa, zvakutaurwa taurwa, zvakutaurwa taurwa, zvokubvunzwa bvunzwa, tikataura tikati ho zikazonzi Naiye mambo bvatanzi a mwana wamambo bvatanzi no iyo haukwire chii hauchakwire kutora inini manje hanzi haukwire motikari yangu unotofamba netsoka ndikati orit zvimakunditi ndinofamba netsoka ndibve kupi kunyamuzeya netsoka kuti ndibate kupi ndisvike kuno netsoka ndosvika ngwai imi manditi hausakwira kumotikari yangu unofamba netsoka dzako zveshuwa ndaka apa ndo vanga vakutorai ndiwanditora iwo e wanditora ndikati ko mai ndoita ndinofamba iona iwa usiku ini makazoita sei imi ndadaro manje ninini ndakazongotatarika kubva usiku ndakangoti ndakaraira usiku hwese ndichifamba kuti ndione pokukumbira handina tochi kuti vanhu vangandiono hapana angandione ndibva ndangoitawo pungwerewerewe ndibva ndazongofamba mafambiro aya akatiwa iyayo Mhuri yeZimbabwe ndofunga nhau yanga iri pano mainzwa tanosvika kumba kwamambo e, hatina kukwanisa kuvaona e, zvanzi izvo vaenda kumusangano naizvozvo tafambira mashangurapata asi changa chiri chido chedu chekuti tinzwe kuti uh, zviri kufamba sei e, kana ivo vachinge vatadzirwa vane kodzero here yekuti vange vachirova munhu Uyezve kurova kwacho ndiko kwatikatyamadza nekuti kana makaona nyange zvazvo mifananidzo yedu yaisabuda zvakanaka sezvo uh, kwenge kwaane rima asi eh, chokwadi ndechekuti eh, mhondoro kana tingati sekuru vaya vamakaona vaya vakarohwa zvakaipisisa zvinonzwisa tsitsi Ndekupiko kwatiri kuenda mhuri yeZimbabwe? Tiri kuenda mberi kana kuti tiri kudzoka kumashure? Hatina watiri kupomera mhosva, changa chiri chido chedu chekuti dai tasvika tanzwa kuti nhau iyi yakamira sei, uyezve kuti mapurisa azoita chihwande hwande e, nevemhuri iyi. Ndozvimwe zvaakutinetsa kuti e, zviri kufamba sei. Tichaedza zvakare kubata e, mutauri wemapurisa kuguta reHarare tinzwe kuti vari kuti chii nenhau iyoyi. Pane zvavanoziva here kuti, kuti kune nyaya yakaita saiyoyi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa ndichipa kutenda kukuru kumuyera soko Tando Class anga akatibatira mushina wedu e, mukanya mahome home maita basa tinotenda zvikuru vana mupona nezvekuba shumba yakuenda tosangana mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga Iwe makiwe mkaranga